Commissariat Department of the ZANU-PF Party tine chikumbiro kune our beloved baba vedu Comrade Machacha. Your office yava very dangerous, iri kusibiswa nevakomana vechidiki vari ku reception inosikira vanhu pa commissariat. Nhasi vakomana vari kutisvibisa vachiti Zimbabwean presidential criticism ine humbibindoga, aidi kuzviisa pasi, haisi pasi pe commissariat. Mumasvondo maviri adarika aya pakabuda nyaya dzaipomedzera dzainongedza ruoko kuna Munyaradzi Machacha, vanova political commissar webato reZANU-PF, vanoona nezvekurikurutwa mubato reZANU-PF kwevatsigiri vebato reZANU-PF. Naizvozvo vaMachacha vakapomedzerwa mhosva yekuti vakanga vari kupfimba vana vadiki vari kutevera bato reZANU-PF. Zvinhu zvinotaurwa kunze zvakanga zviri kuitika pamuzinda webato iri muguta reHarare. Panapa pane nyaya iri kutsviriridza mhuri yeZimbabwe, nyaya yekuti chikamu chepolitical commissar chinotungamirirwa navaMachacha chiri kupomedzerwa mhosva yekusavimba kana kuti yekusaremekedza imwe affiliate yebato reZANU-PF iyo iri kuzvishevedza akuti presidential anti-criticism. Chikwata chiri kufamba chakambokurumbira mumazuva adarika aya nenyaya yekusungwa kwemumwe munhu akanzwika achishoropodza mutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa Kumbare. Ndo zvekare kunova kwakaloncherwa chikamu icho chiaffiliate iyo yeye yevatsigiri vebato reZANU-PF, avo vari kufamba vachityesedzera vanhu akuti havafanirwe kutaura zvakaipa maererano nemutungamiriri wenyika. Panapa chikamu ichi chiri kukomplena akuti kune vamwe vari kushanda kuhofisi yavaMachacha kunyanya pareception, avo vasiri kubata zvakanaka nhungamiri dzechikamu chepresidential anti-criticism, avo vari kudzivirira kushoropodzwa kwemutungamiriri wenyika. Vari kutaura ivo kuti vakasvika pamuzinda webato reZANU-PF vari kubatwa neseri kweruoko, vari kushoropodzwa, vari kutukirirwa, vachinzi ivo vari kutaura kuti vanhu ava vari kutaura kuti vanhu muZimbabwe havasi kuda vaMnangagwa. Sei uri kuramba uchitsigira zvinhu zvakadaro? Mashoko ari kubuda kunengo yebato reZANU-PF, izvo zviri kuratidza makakatanwa akaomarara arimo mubato reZANU-PF. Vamwe vane muono wekuti vaMnangagwa vava kuregerera vamwe vanhu vachidarika mwero kuburikidza nezvima affiliates zvavari kuvamba, izvo zviri kunze zviri kusibisa zita remutungamiriri wenyika. Commissariat Department of the ZANU-PF Party tine chikumbiro kune our beloved baba vedu Comrade Machacha. Your office yava very dangerous, iri kusibiswa nevakomana vechidiki vari ku reception inosikira vanhu pa commissariat. Nhasi vakomana vari kutisvibisa vachiti Zimbabwean presidential criticism ine humbibindoga, aidi kuzviisa pasi, haisi pasi pe commissariat. Inzwai tikutaurirei, neofisi yemutungamiri wenyika must understand this from today. Commissariat Department ine vanhu vanopandukira president, ine vanhu vanopandukira mutungamiri wenyika, ari first secretary of that party, and inini handiti loyal kumhandu inopandukira mutungamiriri wayo. Takapinda tichindozvipira mumaoko ecommissariat department, takasangana nevakomana masenior ecommissariat department.
tikabvunza kuti muri kusapota, muri kudefenda president kuti vasatukwa. Munoziva here kuti chiri kutukisa president vanhu vane nzara munyika? Munoziva here achidongorera nepawindo so zvikanzi kana mukaita korera munyika muno vanhu vanopera kufa? Tiri kurarama nenyasha dzaMwari. Tikamuti migwagwa usiku yona here kuti nyika iri kuvakwa, zvikanzi vanhu vari kubhinga havadye mugwagwa Masvingo Road. Zvikanzi imi muri kusapota munhu here kana kuti munosapota party? Listen to me, vafana veCommissariat. President is the first secretary of the party, and the president is the face of the party. Hakuna munhu anoda president achivenga party, hakuna zvakadaro. I am a man of God. Sada kutipa umhando hwatisina. Tangai macleaner Commissariat department. Musada kuwedzera, musada kupa vanhu kupanduka kwavasina. Gadzirisai Commissariat department. Hatigoni kuva loyal kuvafana vanopandukira president. Satiri kutaura izvi, we thank God so much just because of office yemukuru wenyika yeMarimba naPIO veHarare vakamira nesu kuti program kusvikira takwanisa kushanda. But vakomana veCommissariat vairatidza kuti vari kurwa nemutungamiri wenyika. But I salute the PIO of Harare. Ndinovasaluta pamwe chete nevakuru veMarimba. Tozviziva the truth, chokwadi ngachitaurwe. Musapandukira president kuCommissariat muchimobilize vanhu kuti vapandukire mutungamiri wenyika. Izvozvo hatizvide, pasi nazvo, hatinyengerere zvinhu sina basa izvozvo. Thank you so much.